Muma videos ya naanji mbota na ngura, particularly mana matiro edu, ni kufamba kwedu na mwari on a personal level. Tumezo zino zwa ndino funga kuti zino kanganisa mogu na mata. Kunono kakufunga, zino zino ngoda utitifunge. For instance, kuita tethering kana Bluetooth, ye hatred in the body of Christ kana kutu mmachechi. Unaona kuti muna akashata muna anoterera divire munu wani. Oba atu conclude asatans kwa divire mwe munu. Because the intention ya munhu ari kukuudza zvakaipa pamusoro pe waari kuti akaipa chokwadi isinye yekungoipa kumunhu iye no ane intended result raari kuda aroda kuti iwewe upedzisire wa feel the same feeling yaano feel towards that person but you also to feel towards that person feeling ya wa depositiro kana kuti ya impose on you why not find out or do a research yekuti nyatsonzwisisa kuti zveshuwa zvandaudzwa pamusoro panhingi ichokwadi here uye kana chiri chokwadi juti rangu inini semuKristu kujaja munhu uyu here kana kuti juti rangu semuKristu is also to mend munhu iye ndomugadzirisa akwanise kuristoreka zvakanaka because mutemo waKristu unotidana naye pamusoro pekudanana unobva watidzoreredza naye pamusoro pekudzoreredzana unoti kana wapedza kudzoreredza munhu ichava restoration yake back to his former self kana anga ari munhu anga chimofamba zvakanaka maybe chiri chaaita kana kuti ane error yaaita ane mistake yaaita harisi basa redu isusu kujudge that person but musoja anenge wounded on the battlefield atimusiye ikokoto kuti ngaafi tinomutora tinomurapa akadzoka back to health taatesa again on the war front tichirwa nemuvengi so kuridziro yangu ndeyekuti before you tether people before you bluetooth people on the hatred that you have on other people make sure kuti you have the right intentions and make sure kuti before wataura nyaya uruda kuti izoperera iri kupi saka yama yangu maskata naya makusena naya manera naya kunga kuri anizoti ndekupi kwa kuonera video inoi uda kuti unzukusise chinhu chandokutsanangura zuva ranhasi chekuti hatred haifano kupasirana better spread love better make sure kuti hana yako iwewe yachena first and the rudo rima uri ndoro watapudzira to the next person ukatongonzwa pane ruvengo rwakupinda mauri begin to cut it and begin to work on it kuti chisatombove chinhu chinoshanda inside of you na iye mwariwo commandments ake tikasamatedzera inova ihombe yacho yekuti dana naye mugare muri murudo na iye atigona kufamba naye mune zvakanaka nekuti zvinhu zvese izvi zvinana bitterness anger hatred envy azvigone kuti kana zviri mauri ukwanise kuaccess umambo hwaMwari Mune video notera, ndichange ndichisanangura pamusoro pezvimwe. Wadzidzei pane inoi. Bless you.